Nhasi tiri kuongorora kuti chii chinoita kuti munhu ainzi idofo kana kuti anga asikagoni kuchikoro vazova ivo vanokurumidza kusimuka nekubudirira muReal life, vogumisira vakutorarama upenyu huri nani ende upenyu hunoendeka. Reason number 1 ndeyekuti maDofo anga ajaira kufoira. Kubvira vachiri kuchikoro vaitozikanwa kuti ava ndo vanhu vekufoira. Saka paanozopinda muReal life haachi kuedza kuita chimwe chinhu achifoira. Anoenda akazama ichi ofoira, akazama ichi ofoira kusvika azowana chimwe chinhu chekuti anosimuka nacho oenda nenyika. Saka advantage iri paDofo ndeyekuti zvagara hapana chinhu chinoshamisira chinotarisirwa paari. Even akaita chinhu achikundikana munhu mukuru zvaida kutongodii agara idofo, zvagara pfungwa dzakadzina kupinza. Kusvika pastage yaanotanga kusimuka vanhu ndo pavatanga kuzotaura nezvake, asi it will be too late, anenge akutorawa pasi nenyika. Nepo munhu agara anga akapfungwa dzakapinza, aigona kuchikoro, ane degree, ane diploma, vakawanda vavo vanotya kuita chinhu nekutya kukundikana nenhaya yokuti angajaira competition uye anotarisirwa kuita zvinhu zviri more advanced nekuda kwekupinza kwepfungwa dzake. Saka akaita chinhu akakundikana, kukundikana kwake kunonyanya kutaudza. Ine ndo zvinoita kuti vanhu vakawanda vaigona kuchikoro vazeze kutanga kuita zvimwe zvinhu. Vanotya kufoira, asi maDofo anongoizama zvese zvese kusvika awana chinhu chinomusimudza oenda nenyika. Reason number 2 ndeyekuti munhu aiva dofo haasisina kuzvikudza, haasisina yatinoti ego yaya. Ego yake yakatogezwa kare ikapera achiri kuchikoro. Handamuda kuti achiri kuchikoro paivharwa zvikoro paipai vabereki vanga vasingatombobvunzi ripoti yake nokuti vaitoziva kuti ripoti rwauyu ipiriwiri rwakatsvuka. Saka anga asitomborona kana basa nekumonita kuti ripoti yake yakadini. Saka vanga vasisina chinhu chinonzi ego. Saka munhu aiva dofo anogona kuzama chinhu chese chese. Even mabasa anozi anonyadzisira haaso runonzi runonyadzisira chero richimupa mari anotanga kutorita. Even blue collar job aya kuoperata foshoro antopinda otanga kutoshandisa mukana iwowo zvishoma nezvishoma, otanga kutobuilda life yake. Wonzwa akutenga stand kuma 200 square meters kumusha, akaisa waya akacheresa chibhorani, akutanga kutoita mairrigation. Saka dofo kakawanda kacho harina ego. Nepo munhu ane degree, ane diploma manje, level rake rinogona kutuma kuti aselect mamwe mabasa, rinogona kumutuma kuti atsare mamwe mahaso. Handitiri kuona nepo ndo mukana wacho utoripo, ndo haso ritoripo riri kutobhadhara zvamanje manje. Iwo worisarudza wakamirira job title yako yawakadzidza. Saka maDofo paanotanga kumhanya nehaso rara, zvishoma nezvishoma akutobuilda experience, zvishoma nezvishoma akutobuilda zita, akutozikanwa kuti aiwa kana muda kusoterwa chakati endai kuna nhingi. Handitiri kuona ndo panotangira gepi racho ipopapo, akutobuilda life yake, akutotanga kutodai so achitosimuka achitoenda. Saka maDofo haana ego, chamuka yenyama, as long as chiri kubhadharwa anotofamba nacho. Asi vanhu vakadzidza vakawanda vavo vanotoselekta, especially blue collar job, vamwe vacho havatombomadi, vanenge vachida white collar jobs avo nezvimwe zvavanoti zvinobhadhara. Taakuenda pareason number 3. Reason number 3 ndeyekuti kakawanda kacho maDofo haanyanyi kuanalyza chinhu stireki. Akaona kuti business iri rine mukana wokumupa mari, akutoripindira, akutochimhanya, akasimuka asimuka, akadonawo adona. Nepo manje vanhu vane degree vanoaffiktwa nenonzi analysis paralysis. Word rekuti analysis paralysis unoziva zvarinoreva here. Too much information inogona kukumisa kuti uite chimwe chinhu. Nenyaya yekushandisa bhiro nekalculator zvakanyanya unogona kusiya mumwe mukana yaigona kutokubhadhara ichidarika. Nepo maDofo manje nenyaya yekuti havatarise zvakawanda anenge akatopinda. Kana akadona odona, asi kana achisimuka anobva angoita bhegi ka1 and anotosimuka zvokusimuka zviya. Saka kudzidza kunogona kuita disadvantage yekuti unoanalyza chinhu zviri over up to the extent yekuti unogumisira wakutotya kuita chinhu ichocho. Nepo vasikafungi zvakawanda vanenge vatopinda vakutomhanya ende vakutoshandisa mukana. Number 4, maDofo, they have got no one to blame. Haana munhu wekupomera. Akaenda vabereki vake vakamenisa kuchikoro, chikoro chacho akafoira hake. Haana reason yekutarisira mabasa kubva kuhurumende. Hurumende haisi kutipa mabasa nenyaya kuti maqualifications acho haana. Saka munhu aiva dofo charingatodzana chekuti no one is coming to save me, I have to save myself. Saka anotanga kutoita mahaso ekuti azviponese kuti anoziva kuti hapana munhu ari kuziva kuzomuponesa ende hapana basa raari kutarisira richauya kuzomusimudza mulife make. Saka chese chaabata chinoita kuti akwanise kusimuka anotochibatisisa ende anoramba akatobatirira ende anotoramba akandamira ipapo. Nepo munhu akadzidza manje kuti munhu aigona kuchikoro anenge achingopopota, vabereki vangu anozondionera mari kuita degree rakati, inini chikoro ndaigona, kudoda so hurumende yacho haisi kutipa mabasa, kudoda so ari kutarisira kuti akaunganidza mari oenda kumhiri kwemakungwa
kumakungwa unotsvaga basa. Nepo kudofo manje haana funga tse idzodzo kuti afunge zvokuenda kumhiri kwemakungwa achienda kuita basa rei, haana kana qualification. Saka anenge kutsvaga mahaso achamusimudza munyika make maari imomo, ogumisira akutokurumidza akutobatanidza akutosimuka zvishoma nezvishoma. Munhu akadzidza ipapo anenge akamirira mukana. Handiti tiri kuona musiyano wacho. Dofo rinongatsoziva kuti hapana I have to do anything chinokwanisa kuita kuti ndikwanise kurarama ende chinokwanisa kuti ndisimuke. Ende akangoona chiri kumubhadhara anoramba akatobatisisa ende anoramba akatonamira ipapo. Zvishoma nezvishoma otanga kusimuka, zvishoma nezvishoma otanga kugadzira zita, zvishoma nezvishoma zita rake rotogumisira rabrandi, akutozikanwa kuti haso yakati endai munoona nhingi. Asi even though ndataura zvese zvandataura apa, handisi kuti kana uchigona chikoro woregera kugona chikoro. Handituri kuona kana wanga wagara chikoro kacho uchichigona, famba nechikoro chako. Chikoro chinogona kukupa added advantage. Ndambotara example yekuti pari kudiwa vanhu pamablue collar jobs, handitika pari kudiwa vanhu vefoshoro, pari kudiwa vanhu vekukanyadaga. Iwo degree rako unaro, asi nenyaya yekuti hauna ego unopinda ipapo. Kambani iyo painotanga kuzokura yakuita anozi internal adverts, ndipo unozoona munhu achisimuka kubva kunogeza matoilets kuenda kunoita manager. Kwanzi munhu aimbogeza matoilets uyu, munhu angambori kukandina achibika sadza uyu, handituri kuona. Asi konezve manager ndo advantage ine chikoro, ndokunga usina ego. Disadvantage chete yatataura panapa ndeyekuti chikoro chinogona kukupa ego, kuzvikudza kunoita kuti uselecte mamwe mabasa uchisiya mukana ichienda. Chikoro chinogona kuita kuti uzvikudze kuti vanhu vachati kudii kana ndikakundikana chinhu chakati nekugona kwandaita. Ipapo chete ndo panozogadzira gap rekuti maDofo atore mukana, ashandise mukana ende vobva vaenda nenyika. Anonzwisisa anzwa ende anokwanisa kudzidza adzidza. Tosangana muchikamu chinotevera. Regai timbonota mamwe maresearch.